Makoronike wekutanga itsako 12 verse 32 kuvana vaIsakari vakanga vachiziva nguva zvakanaka kuti Israel inofanira kuitei. Nimbotaura newo mukomana. Nguva yafamba. Nguva yafamba. Ona zvokuita ekta. Imisisi kubva pane relationship iyi muchinda pane imwe muchibva iyi muchinda pane imwe nguva yafamba. Potai muchicheka nguva. Chisetlai pamunoda kusetla. Mbuya zvokuramba muchainda kunganga kwa profita muchinofugama iye zvino kwa kudoka kudai. Nguva yafamba iyi siyana ine zvinhu izvo. Sekuru makona nyaya yekuromba chisiyana inazvo. Hei vakomana, ndoreva imi vana baba. Muchiri kutwetana zvino. Ha? Hamusi kuona kuti nguva yapera. Hei, ndoenda kumba kwedu, ndorongedza madi kumbogadzirisana. Nguva yafamba. Dzidzai kugadzirisana zvino. Rega nditi pamangwana nano, umwe neumwe ngazive kuti nguva yafamba. Aite zvino achiziva achicheka nguva. Israel yaibatsigwa nevanhu vaIsakari. Vaisangoziva kuti 9 o'clock. Vaiziva zvokuita. Ziva zvokuita ndokuziva nguva. God bless you.